Eh, inini ndakadaro because chiripo njope pakutanga mazuva ekutanga ndaiva ndichitaurirwa nevana vacho eh, nevana vacho vasikana varimo munomu eh, vanditaurira kuti no hatina ukama newe chichi usadye mari yatinenge tabvisirwa papaya ndofunga ndakaenda kuharare kunogara kuharare kugreendown ndichibva ndasvika vachibva vanditeera ikoko vachibva vandirwisa vana mai vasikana vaye vakatsinhira futi mashoko iwayo ndichibva ndagara papa mai vakauya nemapepa angu ekukwara kwandakaita muhondo achibva uya nayo kupi kuharare ndichinzi ndinoonekwa nadoctor ndakaenda kunoonekwa nadoctor ndichibva ndadzoka ndichibva ndaakuti ndakuenda kubasa ndichibva ndabatana ah, amai vari kupi amai vari kuno Right, mira zvenyu gogwane sumudza ruoko rworudyi itai ndopika naishe wangu kuti zvose zvachataura pano ichokwadi chisina manyepo mwari ngaandikomborere tikatenda gare pasi Mouya muchenge muchigara kudaro ndinoda kuti ndikubvunzei kuti ava ndiyani venyu ava Eh, varume venyu ko yakagara uye ndiyani wenyu mwana mwana wenyu ko sei iye ari kuti imimi uyai mundiudze kuti imimi baba vangu vari kupi Baba vake vari kupi mama? Baba vake ndivo. Ndivava. Eh. Uyu ndo first born here. Mati? Mati? Ndiye wani mwana mukomana. Oh, ndiye wani wani. Ko kutanga? Musikana. Na baba avo. Ndobva mazo. Vasikana two. Ndo ndobva mbereka vasikana two avo. Vasikana two. Vatatu. Kumba kuna vatatu. Saka uyu ndiwe mumwe mudiki. Mudiki pane vasikana ivavo. Aiwa, mudiki kuno kuna vasikana ava mukuona uyo wave obhadhara mari ava. Alright. Nomabiya kuwana ikoko. Okay. Ndo Iwe mukomana. Uyo. Ava baba ava vakaku ndiwe here vakakuti wewe hausi mwana wangu? Pamusoro. Chiripo ndokuti ndakava ndichidudzirwa nevanasikana pamwe chete. Ndati baba vakukwirira dare ava ndivo here vakakuti hausi mwana wangu? Baba ndakavakwirira dare havasi ndiwo. Pamusoro. Havasi. Havasi ndiwo. Mira, iwe usamhanye. Tifambei mbichana mbichana. Ah, ndizvo. Saka shoko rababa ava raukabata rikukuratidza kuti iwewe havasi baba vako riri papi? Panhau yekutorwa kweproperty yangu nepfuma yangu. Ndichitorwa nani? Naivo pamwe chete nevana vavo. Ivo vaitora vachiti chii? Chiripo ndokuti vaiva vachiti mukukura kwangu kwese ndaiva ndichirima nawo fodya. Saka pakurima kwandaiva tichirima nawo fodya, mazuva ekuti vachitengesa fodya vaiva vachindidzinga. Ndakadzingwa pepe ndikaenda vosara vachitengesa fodya. Papaya vachibva vasara vachiita vobva vasara vachitora Amai property. vako avo ndamai vako here? Havasi ndivo. Havasi vamai vako. Chiripo ndokuti pakukuwara kwandakaita Mira, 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 mira. Shamwari. Vasikana vaye. Musikana aikuti Vasikana vaye muno. musikana aikuti aikuti hausi mwana wababa ndiani? Avo vasikana tuwa. Mati? Mati? Vakafamba munguva yehondo ivava ndivanoziva kuti pandikakuware nemuhondo pakunditaura kwavakaita. Regai tidai so tingapedze nguva. Zvowaita iwewe changamire ava vana ava. Iwe mukomana tsvaga mari wanzwa. Uende kuma-DNA navabereki ava. Wanzwa ka? Woenda nawo kuma-DNA test. Woenda kwaTinashe Mugabe. Wonoti ndoda kuti titorwe ma-DNA nababa ava tizikanwe kuti baba vangu vari kupi handiti kana vasiri ava vano amai vanokutsvagira mumwe murume wawakamborara nawo then iyeyo akati anotestwa futi mahara. Pamusoro. Ndikuona kuti ava iri pavasikana ava. Vasikana ava ava vana imi vasikana imika mungatiudze here kuti imimi izvi kutaura imimi kuti uyu haasi mwana wababa wenyu pfuma yedu haufana kuidya zviri kubva papi? Pamusoro. Mukomana. Ava ndamai vako here? Havasi ndivo. Uri kunzwa here? Havasiro biological mother yemunhu. Havasiro wakakubereka. Amen. Havasiro wakakuyamwisa. Ndizvo. Wakaziva sei iwewe kuti havasiri iwe? Iwe ti iwewe kana uri mwana unoziva sei kuti ndaberekwa nevava kana ndaberekwa, kana kuti unotoudzwa namai kuti unotoziva kuti namai ndivakandibereka, ndivanoziva kuti uyu mwana wangu? No, pamusoro pacho pandikava ndichiva ndichiitirwa zvese izvi, ndofunga ndakazovawo ndichifamba, ndafamba paipa pakubva mukukuvara kwandikaita muhondo, ndofunga pandikachengetwa inini kubva ndiri gore ne2 months, ndipo pandikakuwara. Ndane 51 years. 51 years? Eh. Wakakuwara muhondo 51 years? Ndine, ndakakuwara muhondo ndine gore ne Wakaberekwa nani? Because ungori mwana. Ndaa ndikaberekwa namai. Amai vacho Mai vacho vakashaya. Imi mungatiudze here kuti zvii zviri kuitika? Eh? Iwe. Iwe. Saka imi zvakatanga chiitika rini izvozvi? Takatombozviti tongei kumbo nyaya, takatoenzanisa, zvakatoita bhomushe. Saka pazvinoona kuti iye zvinenge zviri kuwedzera. Pamusoro, hazvisi ndizvo zvatikatongewa. Takatongewa nauye mombe kuti ndichiva ndichitora mombe dzangu. Apa Vakatipa ndisekuru mombe here? 3. Pamusoro, sekuru, simukai, mungatipfeka hinde here muri ipapo kuti zvii zviri kuitika? Uyu muzukuru wangu Magweti, mwana watete vangu, right? Mhuri yake yese yabereka, abereka nemukadzi wake iye, varoora vangu ava. Uyu ndiye mwana wake mukomana one. Akura ndichimuona mwana uri patsamba achienda kuchikoro nevana vangu. Zvandakuona paya apa, ndinoti ndomuoni kuti kuchachiko paita mwera apa, anotomboda kunyengetedzwa naye kuti azorore zvake, tiwane kutozogara pasi. Mwana anoda. Right, imi sekuru va, ndakuchikumbirai, pakuda nyasha dzaMwari kuti imimi mutsvage muone kuti mungagarise sei zvatiri kuona isisu, handiti ka? Ehe. Pamusoro iyi, kunga hondo yese iyi manje ichiverengwa kusamoni kuti nyaya dzemombe, hondo yamukira panyaya dzemombe, yekuti uyo ari kuti ndikasiya mombe dzangu amhenoku pamasawiro akwa amhenoku patsakara, handasiya mombe dzangu, ndobva dzazotorwa napo kwawachabva dzaenda kumbobva kudzichengeta mombe dzidzi. Saka nhasi ndipanga kuti ndakenda kutora chi mombe, ndobva asvika mhanzi ava, mwana wangu akutore chi mombe, hameno kuti ano mumwe mukadzi here, ano mhuri nevana. Ndopakatangira bongozozo rese ripi rese razosvitsa nokuti vauye kuno kudare nyaya yavo vanhu vava. Mombe dzenge dziri dzei nei, baba? Changamire, Eh? haarambi kuti Eh? havazi amai. Mari dzenge dziri dzei? Ng'ombe dzika mwana wangu, Eh. ng'ombe dzakatengewa, atenga ng'ombe achigara pamba pangu, anoti yakatenga ng'ombe achienda kondira kumukwata, dzichigara ikoko. Zvino pakazoita dambudziko manje kumukwata kuye, ng'ombe dziye ndokubva yapawani, ndobva dzasara dziringani, ndokusara dziri mbiri, ndobva yapa imwe futi. Ndopandikazoti inini ndakatuma ari ndowandikatuma, tikati aita kutora ng'ombe mwana wangu, dziuye kuno, dzipinde kuno tidziona. Yakauya ng'ombe ikagara pangu, ikasvika ikabereka mwana waene, ikazouya chirwere, ndokubva yafa amai vacho, ndobva wasara mwana. Ini yangu ndokubva dzafa, ndobva kwasarawo kamwana, dzasara hadzi dzega dzega, tumatsiru tumbira tu, kusvikana dzabereka ng'ombe dziya. Yangu yabereka, yaye mwana wangu yabereka, yangu futi yabereka, yake iyoyo yabereka. Saka yangu yakazobereka, yabereka mai manje inotiwana tungani? Tutatu. Yo inotiwana tungani? Tuviri. Saka kureva kuti uyu ndo mombe yakusvika ada mombe dzake? Eh. Madi kumupa mombe dzake? Aiwa, tina kumurambira ine, hatina ine. Pamusoro. Aa, ndikakupa musoro, handisati ndapedza kutaura. Saka takachiona kuti Akauya. Akasvika usiku usiku akati ndikuda zvinhu zvangu, ndikati chamwari inini hazviite. Zvatiri kutaura maona, toda kudzimura mutauro. Zvinge zvakanaka kuti imimi pamombe dzaari kutaura mupei mombe dzake. Eka inini handina kumbomurambidza mombe dzake idzi. Shamwari. Chaari kutadza chikwa chete mwana uyu. Mirai baba, pane mombe dzavakatora baba handiti? Ingani dzauri kuti mombe dzavo? Vakandipa 3, vakandipa 3. Saka vandipa 3, ndakuda kuenda unotora, ndofunga musi wa 30 ndopandikauya ndichiona baba. I3 idzodzo, i3 idzodzo. Saka vadaro manje ini ndakafonera musikana akaenda unotora mombe, akanditaurira kuti takakuchengeta munda nemombe, hapana chako chakuwana because takakuchengeta. Saka chiripo Tiri kuona kuti iwe uri paagesiproperty yako. Mira kwanza, mira. Ava vana kukuramba kuti uri mwana wedu, ende zvikutopiwa nasekuru. Saka iwe kana unoda mombe, piwa nababa wako. Ati baba wako namai, iwe wakuti amai vako vakafa. Pamusoro changamire, chiripo ndekuti ndikuva ndichiti ndichifamba kuburikidza inini checheka pari zvino ndane vakadzi vanokwana kuita seven vandatorana navo. Chiripo ndekuti ndikutongova ndichitorerwa futi pfuma futi pamusoro pekugara kwandikuva ndichiita navo. Musi wandauya wandauya kuzondivazondipa mombe one wacho akatiza nezvinhu zvangu. Saka ndaiva ndichifamba kuburikidza mukadzi wangu inini wacho wandaiva ndinaye. Saka ndada hapana chandikaita naye. Ndadaro paipai ndiri kuva ndichifamba handina mukadzi. Ndakava ndichifambawo, ndichifamba, ndichiva ndofunga kubva kuHarare ndakatova ndichitonzi nemaovheti ndive ndichiita, ndofunga kubva pese pananga pane COVID pese pandaidai ndanga ndakauya through nyaya iyi. Saka amai avo kuti Kufamba kumwe kutogona kurasika. Aiwa. Mira, mira, unzi mira kamubatsiri. Vanhu vagona kutadzonzwisa kufamba kwako. Mira, mira. Aiwa. Mira. Pamusoro. Mira. Mira, ndimbotaura. Mira kubvunze, mira. Kuda kubvunza zvisimbu. Bvunza. Vamwe vanhu vagona kutadzonzwisa kufamba kwako. Wakaenda here kun'anga, ukaudze kun'anga yokuti amai ava vasabereki vako? No, chiripo ndekuti mai vakatanga kundiudza inini paroundabout paMasasa, vachibva vanditaurira mai anditika. Ndadaro vai vakanditaurira kuti no, chiripo ndekuti inini handina kukama neava vachibva. Ndichibva ndabva ipapo shuwa ndakafamba kumaprofita inini ndichiva ndichitsanangurwa kana nhasi kana anova achifamba. Amai, tete, tete, mirai tibatsirane. Mukomana, iwe wanditi shungu yako yekutsvaga vabereki? Ndiri kutsvaga vabereki Kutsvaga vangu. vabereki vako. Pfuma yako handiti wakapiwa? Havasati vandipa, uri kurambira pfuma yangu. Asana papi? Kubva pane zvinhu zvangu zvavakatora, kubva pamubhedha nemaodhoropu pamwe chete nemombe. Saka iwewe zvoita zvepfuma zvinozouya mushure monge zvabuda pachena kuti havasi vabereki vako, wanzwa? Aiwa, pfuma yangu ndoida ka, because chiripo ndekuti haisi ndiyo ingatadzise kuti no, chiripo ndekuti ndiningiri. Atichiona pamusoro iche changamire, zvamamataura zviya izvi, tinogona kudeala nepsychic problem. Tatichiti uyo mwana uyo chinoprova chete kuti ava vasi vamai vake iDNA. Apa tingakerengeshane nedzimwe pfungwa. Ehe, ukauya DNA result Haiko kungatindi. tomuverengera. Saka iwewe zvoita Adatena. Aiwa, totsvaga tese, totsvaga tese, totsvaga tese, totsvaga tese. Ini ndiri kuva ndichitaura kuti no, chiripo ndekuti havasi ndiwo vabereki vangu. Aiwa, havasi ndiwo vabereki vangu. Vabereki vangu vakafa. Kana ndichiva ndichikutaurira, vabereki vangu vakafa. Aiwa, vari kutoda topamba zvinhu zvangu. Vakafa vabereki vangu. Vabereki vangu panapa hapana vabereki vangu. Hapana vabereki vangu panapa. Ini ndikudawo zvinhu zvangu futi. Regai tipe changamire vadzikise mutongo. Changamire. Ngavachindipa pfuma yangu. Kera wozwa yakuda saka uda kuenzanisiwa nani? Wakuite tetekera ava kuti uri mwana wati uri mwana wangu handiti? Iwe chitsvaga zvinokuudza kuti havasabereki vako, wanzi upiwa tsamba kuenda ubhadhara mari, unoongorora kuti havasabereki vako. Changamire, kudzikisa mutongo kuti vabereki vari kuti mwana wavo, asi iye ari kupikisa. Changamire, vari kuti ngaatsvake zvinopa kuti iye aprove kuti inini havasi vabereki vake. Vanomboramba ka. Saka tovapira mhosva. Vari kuramba kamukozi vakandiudza mai avo parwanda sasa nhasi no vakundirambira. Vakundirambira nhasi. Vakundirambira nhasi kana pacho pandikambouya first time vakandirambira. Aiwa, handipari, handisi kuvashungurudza. Chiripo njokuti inini life fair. Hazvisi ndizvo. Munhu womuraini atengese mombe havasongorambira zvinhu zvakanaka. Maraini kuti enda unditengesera mombe undigire mari. Ava baba ndipo vakaramba kuti aiwa, iye ndiye ngauye wega naye dese pana kuti atumire. Pamusoro imamo handina kudaro, ndakatsvagirwa bhaya ndichiti ndikuuya, ndomusi wandikazouya baba. Ndakatsvagirwa bhaya nasekuru wangu anova ndiwo ticha wepachikoro, ndiheadmaster wepachikoro patsamve, ndiye akanditsvagira bhaya. Handinomboti ndikuda nditengeserei undiunzire mari. Ndakatouya, ndikatouya, ndofunga ndakava ndikavataurira kuti ndaida kuti nditengese one mombe yangu ndite zvandiri kuda kuita. Saka ndo pandikabva ndaita se mwana wawo ndo paakandipindura rafa achinditi no, takakuchengeta, hatikupe chimombe. Saka kubva ipapo ndo pandikabva ndaenda kuovheti kubva nditi no. Sekuru, sekuru, zvamunongoita apa apa munoramba muchikakatana, mupei uyu mombe dzacho. Mombe dzakakwana anambiwa mombe dzake. Ngauye nadzo. Ari kudziteera here? Ari kudziteera mombe dzacho? Handiti kuteera ndi. Ndakakutuma here kuti muchengete? Handi makatoziva kunga Ndinomadhedha ndikatora ndakatadza ndakatadza. Apera mudzimai wenyu anonzi amai, teererai kuno. Mudzimai wenyu anonzi amai, munonzi Eretina Choko. Chihoko Eretina. Eretina Choko. Eretina. Eretina Chihoko. Eretina, alright. Aiwa. Ndokwacharehwa inini ndindakandogara kwachiwo. Nabasa saizi, asi chiri kudya kuti ngatitaure chokwadi. Ini handisi kuda madzoka. Andikupindura nawo. Sorry. Right. Sekuru, kana muine mombe dzake mupei, vanza kana bhoza kuda kuramba yakuramba. Kuno mombe ngani, sekuru? Chandinotaura inini ka ndechekuti mombe dzake handakumurambira. Ndakamupa mombe dzake ndikati mombe dzako idzi takura uenda, akadzidzora wega. Akati baba aiwa, handichadi, handinovachi pamombe apa, ndiri kuda zvinhu zvangu chete. Akatora nhingi tsamba yemunda nezvipanera zvake, ndo zvaakaenda nazvo zvese. Zvimwe zvinhu zvacho tikadzorera mumba, asi wakuya dalii ndochionera. Tsamba yemunda wakatora ndiwani? Ndiwani munda wacho? Wake. Ndopamuri kugara? Aiwa, inini ndine wangu. Okay, aya, saka musiyeni zvinhu zvake. Iwewe kana kana wapiwa zvinhu zvako, handiti kana wakuzoda zvekuzovabereki, unotsvaga mari wovatora vabereki, moenda kumaDNA, zvopruvha kuti ivava havasi vabereki vako, wanzwa? Iye zvine zvavachanetsa, makaenda panenge apo padokta neni mapiri pakatonyorwa kunzi DNA test global ipopapo, makabvunza ipopa panokuudzai zvokuita. Tanzwanaka? Right. Test Right. yendi asina. Amai wake. Baba.